Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tichirimo National and Central Province asi nyaya dzerudo ndidzo dzinenge dzakutopa National Central. Ndofunga munorangarira paya tichikupai nhau yemurushinga ka muna baba vaida madzimai evanhu vanokwana kuita 16 nanhasi hatisati takwanisa kuti taure navo baba ivavo kuti tinzwe kuti mushonga here zviri zvega here kana kuti moyo unongomira pese pese paunenge uchida. Nhasi uno tiri kwamusiwa National Central Province ndovimba nzvimbo ino inofanira kunge iri under Shamva. Ndichazonyasonzwa kune vagari venzvimbo ino but inofanira kunge iri under Shamva. Kune nhau zvakare yaita kuti mumwe munhu apotse aenda kwamupfiganebwe nenhau dzemafoni. Kona imi ruzhinji rweZimbabwe ndokumbira kumbobvunzawo hangu zuva ranhasi tisati tatanga chirongwa chanhasi. Koma message munoachengetereiko mafoni kuti tikuudzei kuti pfudzai deletai messages ayo ndo inenge iri way to go. Tikakuti zvibatei vanhu munenge hapana anombokwanisa kuzvibata nekuti kutozoona wakuita misikanzwa iyo kutotadza kuzvibata. Naizvozvo hatingakwanise kuti tikuudzei kuti zvibatei asi kurudziro yangu ndeyekuti deletai messages. I hope maine Shamba havasi kuzvinzwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Makationa paya zvakare tichikupai nhau yeNational Central Province border neMozambique kwa mambo makuni kwemabonga aitaura gogogoi tisvikewo pano tine nzara zviriko here izvi. Makationa zvakare paya tiri kuchiweshe tichikupai imwe nhau zvakare yababa namai vanoita makundano ekuroya zviriko here izvi. Rekedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi munzwewo kuti rudo urwu rwatisvitsa papi. Maiona here Drewmas ine dzidziso murono reupenyu. Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murono reupenyu. Maiona here Drewmas ine dzidziso murono reupenyu. Makadizve indonzi amaisikala ndogara kuno kwasika. Nyaya iripo ndeyekuti kuti bongozo serizotanga baba vepamushapa vakadanana mai vepamhiri petarapo vadanana vanhu vaya mukadzi akazobata message mumafoni saka mukadzi ndokubvunza kuti ko zviri kufamba sei. Murume akatanga kurwisa mukadzi. Kumashure isati yaitika pane zvakamboitika vachinetsana futi ikatomboenda kumapurisa. Tikati vanhu vagadziriswa zvaita sei zvapera vakugara zvakanaka. Saka izvozvi
pamusaka pe mukadzi wemunhu waakanga adanana naye akazoramba akutoshungurudza mukadzi achiti mukadzi akuita achifamba akuita saite asi mukadzi akanga abata foni ndo mune information yese mufoni kusvika vazosvitsana pavakasvitsana ipapa isu saka totozivara zvakaitika masikati acho taitomboona mai vachitofamba mutara mune zvakanaka tikati vanhu vari kuita sei vari kufara vaakuwirirana saka tatozorara kuma past 11 ndokwakwazoya muramo wangu avo anonzi baba Susan achitotimutsa achiti madzibaba uya tibatsirane uku amai vepapa variwo zvakaipisisa vari kutobuda ropa riringoerera madzibaba vakabva vabuda ndobva vamhanya vese nemuringina wavo kupi kuya kuti vanobatsira mai saka vakazosvika pakupererwa vakaenda kunotora baba wapamhiri petara apa vane kombi vanonzi amashiri saka madzibaba naamashiri nemurama wangu baba Susan vaya natinashe vakazochitakura munhu kuenda kupi kuchipatara saka vasvika kuchipatara kuya ndo pavakazoona information yekuti vakuvara zvakaipisa vatsemuka pano paseri pegotsi apa nzeve yasara padikidiki kudambuka mbva vazosonwa kushamba vozotakurwa vaenda kuparinyatwa kwavari saka nekungopota tichifonerwa tichibvunzwa kuti vari sei vane mafoni vachinzwisisawo zvikanzi nezuro vainzi havasi kuonekwa kuti vakanga vaenda kutheatre hatizivi saka vainzi vanenge vakukwanisa kutaura zvavo asi murume wacho nanhasi asati aziva kuti papi aimbonzi akadayira foni asi kusvika pari zvino foni yakaichaita saka ndo patakangomirira tiri saka ipapa kana hwani dzachaya vana vabuda muchipatara kunoona murwere ndopotozofona tichinzwa kuti kwakamira sei ndo mamiriro enyaya yacho ko pavakambonetsana pekutanga yaive nhau yemudzimai mumwe chete here pavakanetsana kekutanga vainetsanira hanzi matracksuit aka vakanga apiwa murume uyu nemukuwacha kuti atengese havana kurima kuti mochinjanisana ichibage muone chinokubatsirai bva vanetsana nyaya iyoyo kusvika vatorwisana vaenda kumapurisa tichiongorora ivo amai tingatiwo vaitawo zvemagemu here zvaitwa nemurume kana tivongo vakazvibata isu zvokuti vanoita zvemagemu taizonzwa murume achitaura isu nemazisede enyama takuzvoona kana kuti ichokwadi kana kunyepa hatizive akazozvitaura zvaitika here kati akatozvitaura kumashuro akazvitaura kumashure asati arwisa munhu nokuti kubvira paakazorwisa munhu hatazombobvira tamuona zvokuti kudanana kwaita nemudzimai uyo inogona kunge yaive revenge yezvaiitwa nemudzimai kusazvibatawo kwababa ivavo kana mudzimai nezvaakazinga akuitawo asi baba wacho havana kuzvibata ine ndoitwawo maishoni ndiri kuvakidzani vamaimishi chakaitika ndechekuti ndakangofonerwawo makusenseni ndakatumirwa iri meseji chinzi uyai kuno pane zvaitika uyai izvozvi saka ndokumhanya ndakatumirwa meseji nababa Susan saka pana ndakasvika pano patiri patakshop ndobva ndaudzwa kunzi maishoni maimishi vapondwa nababa mishi havasi kumbotarisika kumeso kwavo vakuwadzwa nzeve yadambuka saka tavaendesa kushamba manheru ndozvaitika usiku saka isusu tazokwanisa kudzoka makusenana saka zvadaro ndobva taenda kumba kwavo tichinoona zvakanga zvaitika kumba kwachona ndakatarisawo nepahwindo kuona mumba makanga muine zvimagodo zveropa zvanga zvirimo rimwe ropa ranga rakutoerera nekudhoo ratoungana ratita chigodo ndo zvandakangopedzisirawo kunzwa kuti chindo zvakaitika kuna mai mishi iri nyaya yekunge pabatwa maaudios akanga abatwa mufoni memurume wavo vachinzi vari kufambidzana nenext door mukadzi uya vari kufambidzana nayo saka zvadaro inini mangwana acho ndakabva ndaenda kutown kuti pane zvandaifambirawo hazvo asi ndiri mutown imomo ndaicommunicata nemwana wachona kuti ndinzwe kuti mama vari sei vavariro yangu yanga rida kuti ndisvike kuhospital ndivaone asi ndandisiri so sure kuti vanga vachiri kupari here kana kuti vanga vachinjwa hospital saka pakazoita communication breakdown but mapasi 12 taitaura naye mwana ndichingobvunza kuti mama vari sei achitonditi mama amaishoni mama havasi kutarisika mama vakakuvara kana makavata hamutokwanisi kuvatarisa nezvavari havasi kutaura hapana zvavari kuita mama vakangorara saka mwana uyu isusu tunoenda naye kuchechi saka ndobva ndaramba ndichingomsimbaradza kuti Dylan
usafunge zvakanyanya, usafunganya zvinhu zvese ngatizvise mumaoko maMwari. Tingoti Mwari kuda kwenyu ndikunga kuitwe. Isusu turigona kuona nemuono wedu kuti mama chi vanogona kushaya, asi Mwari vanenge vaine mutongero wavanoita mama chi wotorarama wotowane umwe upenyu. Saka isu ngatingozvise mumaoko maMwari, tisameke decision yedu isusu kuti mama vanokwanisa kufa. Saka mwana ndaramba ndichitaura naye, ndakataura naye Tuesday and then nezuro ndobva ndataura naye futi masikati. Mama vari sei tinazokwanisa kupindurana, andipindurana asima kusenda mama iye anotiti mama mwana mama ndakavanovaona mama vari right iko zvine zviri nani pane zvazvanzi zviri musi weTuesday kozi ndakwanisa kutaura naye, ndakati kundakwanisa kutaura namama. Saka iko zvine zvitungomirirongo titingonzwawo pakachapinda pavisit hour ya1 kozi anoti ndopinda masikati. Saka pachapinda na1 ndopatichanzwa kuti mama vari sei. Ndiri kucommunicate nemwana ndiri kutaura naye svikowo ndaonawo mari yekuti ndine mutaundi ndinovaona ningakuti ndizvozvo chete. But pakunzwa kwenyu chii chakanyanyoitika? Vakarohwa nechii? Ndakanzwa kuti vakarohwa nemupinyi wedemo. Hapana kushandiswa iro demo racho? Tisingazozivi mumba imomo because inini mumba handira kukwanisa kuona rimwe ropa raisplashika richienda chikurufu. Asi mapurisa ati auya here kuna uyoyo? Handina mupurisa wandati ndamboona kana kunzwa kuti mupurisa pane mupurisa auya kumba kwachona, hapana zvandati ndambonzwa. Ko maaudios aiti chiko? Maaudios inini hanguwa handina kuti ndimanzwe inini direct, pandaingonzwa kuti vaingotaurirana bebi ngatisangane kugarden bebi zvakati mama havapo saka chiuya tionane. Anga maaudios ekuti vanhu vaida kuonana vachita rudo. Pamusoroi indoitwa mai Susan. Takangoona baba vauya usiku vachiti ndaisirwa message nemukomana kuti mukanonoka munowana ndafa. Baba vaya vachibva vaenda kumba kwemukomana wayo akasvika akavharirwa dhoni kunze ndobva usvikomuvhurira. Mukomana upi? Mwana wemunin'ino womukadzi. Baba vabva vamuvhurira dhoo ndobva vazopindawo mubedroom mudining makarara mai vacho. Vakatosvikawa namai vake vatokaudzwa kuti harasi baba vavatiza vaita sei vaenda. Mumashure umo amai vakatombokupirwa maporiji kumeso nababa. Vavamboshedzawo baba mva vanogadzirisa asi pavakagadzirisa vakatiwo pamwe nyaya ite sei yapera, asi nyaya yakanga isina kupera. Pakazenge papindira vamaizarira pfambi yemuno mumusha yaparadza dzimba dzevamwe yasakisawo kuti umwe wedu aite sei asvike pakukuwadzwa zvakadaro. Tanga sinombotarisirawo zvakadaro. Asi ava vaidananwa nawo vamati mukadzi wemunhu vachiri vese here vati varambana here nekuda kwechiti kwechi? Kurambana vanga vasati nekuti vanga vachiri kungokandirana mameseji. Ndiri kureva mudzimai uyo akabatwa mameseji ake, mudzimai wemunhu uyu, kuti mushure monge zvaitika izvi vachiri vese here nemurume? Vasisiri vese, vakasiyana. Tisingazoziva pamberi apo kuti vachadzoka here kana kuti havadzoke. Tabatwa Antonio nati basu zeni. Pandakati ndizive nyaya iyi ndakasiwa message 11:07 and basu uyai kumba izvozvi mundivhurirewo dhoo nawo. Ndobva ndamupinda ndakati wavharawo dhoo nani? Ndobva vazoti ndamudhara vanzi mukanonoka munona wafa. Ndobva ndamukawo ndatoa ndanamuka ndorara kuno kuni kutakishopu kuno ndanamukawo ndatoa rekeni dzangu nematombo angu ndandamanya. Ndasvika kumba ndadaudza kuti amai Su ndausiya manje ndatinya zvinzi svikai kuno ndavharawo dhoo nokunze. Vanzi amanyai mukasikai munzwa kuti chii chikuitika. Ndandamhanya ndosvika shuwa mwana akakochekerwa nekunze. Ndasvika ndamuvhurira mumba maanorara. Ndoti kwakanaka here? Vanzi ndakachingonzwa kuti bombo andizwa kuti makanaka here. Ndobva ndatichivhura dhoo abavhura ndapinda. Iye ndakatanga kupinda ndibva ndatera mashure make. Chingopinda takatanga tambiwa neropa. Ndoti kwakanaka here? Amai acho akavharwa negumbedzi kuti ange munhu atofa. Ndobva ndachabva afugura amai vake vaye. Ndingonzwa achingoti yowekani. Wangasingatarisike toone kugotsi kukabuda chinyama chichena so gotsi kunoku. Tazo nzeve iyi hapasina nzeve kakangosara kakabedu vadika ndiko kakapfara nzeve. Ndoti ndinachinyaya kai aina kumira mushe
Miandodedza chi vamwe vangu totibatsira ndiri pamwe chete. Ndobva ndamhanya ndasvika pane zuva ngapo pababa Esther. Ndati baesta maesta. Hawana kuzvinzwa ndofunga kwakatorara. Senguva yanga yaendawo. Ndobva ndabuda ndatata masu havasi kudaira pamwe vakarara. Ndamanya kupi pamaidhenzi ndasvika kuti maidhenzi badhenzi wabva wadaira nguva iyo wabva wabuda panze. Ndobva ndati ndizvaitika kupi kunoku handi tinobatsirana. Murume badhenzi ndowakakwanisa kuuya kutayatese. Ndatati tinashe handi taenda. Madzibaba hawana zvokupinda mumba. Ndobva ndongoti basu ngatingoita zvechi zvemotikari tiendera kuchipatara. Ndinachindona kuti chifonera munina wacho uchitungwiza apa afonerwa. Munina wacho ndobva afonerwa ndobva ati tsvagai ngoro munina kuchipatara. Ndonati mukuziva zvaitika kunogere ngoro yeyi. Apadiyo ngoro apapa munhu anogona kushamba. Vanzi zvorai titsvagai chi munhu ane motikari mutibatsirewo. Ndobva ndatamhanya kupinda madzibaba kwamashiri uko. Tasikuonoka kwamashira bwadaira. Taiti kodambudziko kuno mukadzi apondwa kunoku. Amashiri nguva iyoyo havana kutora nguva bapinda mumba mavo bapfeka zvinodziya. Wabva tipinde mota tiende. Ndobva tava nekombi wapambapa. Ndobva waburuka wabva wapinda wabva wadongora wabva waona hazvina kumira musha. Ndobva watoti itotakurai munhu tiita sei tiende nawo kuchipatara. Tabatana munhu inini namadzibaba nemwana wacho ipapo namai Suzana. Tatataka munhu wedu tatamugadzika mukombi. Ndobva tati tinashishigara kumashure wakabata amai ako ndokuti waingobhidhirika mai acho. Ichita namadzibaba tatagara mubhedha taenda. Ndobva tasvika papolisi pamusiwa. Tatati tinyorere tsamba da tione kuti aone kurapwa. Polisi haina kubuda. Papakatokiwa chisikini chavo chinokiwa. Tanga kusororwa chisikini polisi yangoti tari mukati maina mubuda tione munhu akamira sei. Ndobva ngonya akapepa kwakanyora vanzi chimaina paclinic apa. Munhu kuti ndikudii tatanda paclinic pamusiwa. Vanzi hawana manesi acho havana tomuona kuti akaita sei. Vanzi endai kushamba. Tatabuda namashiri tendela kushamba nawo. Tasvika kushamba. Tasvika kushamba nawo tatavana chimbedha chavo manesi tataisa munhu mukati. Ndobva tati chiwabatsirai manesi acho vakutotyawo. Wechikadzi havana kumira wakabva watotiza. Wabva wanomira uko. Wechirume ndakwanisa kuti ndipe reza. Wakarukirwa chiwigi musoro ndochanga kwakasonererwa. Nezo chirume ndobva acheka chiwigi cheche. Wabva achibvisa chese. Ndobva ndakugera tono pakati pakora zvakaita sei ndobva mugera sai. Wakagera side dress rine. Saka side dzanga rine matemo apa. Kunoku wacho kwakaboka. Ndokwabuda zvinyama zvichena. Nzeve yakarubhunyuka kuti tapanana nzeve kakasara kadidika. Ndobva tati zvanzi na doctor isi hatina mabhaniji. Chindomatenga mabhaniji kupi kwakamuriwa. Tatabuda nekopi yamashiri taenda kwakamuriwa tatenga mabhaniji ikoko. Wabva uya. Chakakwanisa kungoitwa chete kungobhanigwa musoro chete. Ndobva wasvika drip. Madrip matatu akapera. Nguva didika achipera achitsomamwe. Nguva didika achipera asvika mamwe. Ndobva wati munhu ada kuenda kubhaninato. Ndobva tafonera vana vacho kuti dai makwanisa mauya. Apa zvingodzadza kuma 2 AM. Ndobva tati imi dai makwanisa kuuya kuno kuti muone zvina mai wenyu. Mwana wacho abva atipinda akati huziri usiku. Tati ndobva tapota kuti munini wacho akati uyai. Munini abva ati nini tatanga ndambotamba zvinhu zvekubva kusouth ndozouya. Tati muza zviri kuno muziziva here zviri kunoko. Vanzi aiwa handimamisa muchipatara here. Tata zvamukutara hazvibude dai matouya. Ndobva manhingine abva tichienda kupolisi papi yemushamba mota ndenda polisi shamba tatanoatora mapurisa abva auya. Ndobva wanyama statement wanyora achibvunza zvakapambaziwa achinyora. Saka manje chini chakanyanya ndwadza mai ndechekuti mai Mishi waiti basu ndibatewo roko iri. Batai roko iri ndabata roko iri machana kakasungirwa pambedha vadhiputaza vachaseso. Ndobva vachibatai roko iri chibatai kupi kumutsipa kwangu mundisumudze ndigare. Pane zvanoda kutaura nemi. Ana chitadzwe nemi. Ndati ndati manje ona makasungirwa pambedha kuti ndikumbutsika azviite. Ndobva dai vasunungurai mundimutse. Ndodati aiwa imi chimbomira dripi rekapera ndoita sei ndokusunuka ndokumutsai. Saka inino takazongobva kuonda ngosiya tina kumbotana nawo. Ndobva tazongotsuka kuno. Maichika message yacho. Mari? Maichika message yamama kuda kupiwa. Aiwa, noti isi taida kuti twasununguka zvasingaite nayo kuti mandesa sangati vasiya vakasungirwa kusvika rapera. Saka izvo sekunhu kwanga kutenda takazosvika kuno kukumba
umwe kuma 27 kuenda kuma 7 past 11 manje uzosvika ma 7 zokunzi kwaedza. Saka izvi chinyanya ndwadza ndechikuti kune vamwe vanhu maraini bedu imomo vane makuhwa vanofambisa zvisiriso izvo zvavasingaudzi kwese kumiri kwese udzi hanzi wafa vanhu vamwe vakatondinga panapa tinzi tuudzewo imi ndimi mudzi makanda namamishi tanzonzi wafa. Ndakati nani mamishi havana kupa variko havana mbopawo tobva tati vana vacho mamazo tati imi musamhanye kutira zvinhu zvamunenge maudzwa nevanhu manzwa nani nodati tanzwa nani wamaraini. Tikati musapoi mutira zvitaura navanhu imi motanga makanzwa chinhuka waimubvunze mwana wacho aripo pambapa kwete kuda kunzwa nevanhu vasiri kuona kuti munhu ari papi. Asi semaneighbor mungati vanhu havaigarisana sei? Ini semaona yangu ndindaga ndichidedzwa kugara kwavo kwanga kumanikidzira vanhu vanga toti vanga vakarambana kare. Baba vairara mubedroom mukadzi airara mudining. Ndo nyaya yanga iripo nokuti inini pandakaona vagadzisa mukadzi akati inini zvomurume handichada nokuti anyanya kuhura nevakadzi vanhu kwanga ari kubasa kubhitisu hanzi akatombohura futi nemukadzi womunhu 40. Ndobva atonditi mukamusekerera munhu ka achanyenga vakadzi wenyu futi. Iyo munhu wacho asati aita zvozvi ndomba ndamudedza ndakati akauya pataigadzira imba iyi ndomba ndamuti yoka akanditi basa nyaya yatondiomera. Ndakati nei ndati nyaya ina mufuna kutarana naazarira wacho motaurirana mogara pasi motaurirana nokuti yangati ndafunga kuzofudza ndimwe mushonga wangu ndofa. Ndati akuzogadzira nyaya yogadzira nemurume wacho wakatadzana naye nokuti maaudio acho mamwe acho mamisho akaninzisa achiti hanzi amene pakagadheni pairima hanzi bebi svika kuno gadheni ndiri kugadheni ndizvo matara aita. Mukadzi wobva apinda achiti izvozvo usandifonere paya vanhu handimuona ndizvo aita mukadzi wacho. Saka vese manzenza vese vari kuti mukadzi nemurume inzenza ndowakwadzisa munhu uyu. Saka tichitarisa matizvo vanga vakaita kakutorambana kuchakazovarwadza chii kana ivo vaiti mwari kurara uko mwachirara uko vato tingati havachisiri pamwe chete kapa changa chavanga vasarwa kusheya imba. Saka mudzimai akazorwadziwa nechii kuti azobvunza murume yakuti tamba yako netamba yangu? Aya murume airwadziwa nenhau yefoni yairemba nemukadzi ine maaudio acho ainzi ndipe foni kuno nokuti murume aida kuti apuwe foni obva aipisa nokuti apa vaifanira kutoenda kukoti nhasi vaifanira kuenda kukoti kuti wanopuhwa tsamba yokuti aita twake muchingoona nawo anenge aita zvake hapana chabvunza mumwe ndo nhasi zvanga chinopuhwa kunhasi. Saka iye akatoona kuti bheta ndibva nangoita zvisvipo zvangodarika. Bindura South mubhukure kwasika village. Bindura South mubhukure kwasika. Zvakanaka. Saka takazodidza sabhuku edu kuti sabhuku nyaya munoipuhwawo sei nyaya iyi dzakadai sezvinoitika mulaini. Ndokuti ati mutiudzirewo chief kuti anobatwa nemukadzi womunhu ngaabva dzingwa munzvimbo ine dzamuchose nembavha dzinenge dzabatwa ngadzingwa mufiriji muno dzamuchose. Saka sabhuku akati nyaya iyi achanetsa kwachikosha. Ivo vari kupi sabhuku? Ndavafuna vati vari kuuya. Ndinonzi Thomas Muzivi, ndinogara kwasika village. Takasangana nedambudziko remurume akazorova mukadzi mushure mekunge vaita kudanana kumwe kusingaite zvakanaka zvisingatarisirwe. So pakangoita runyere kuperwa kuti akaita fungidziro dzekuti murume wake ane mukadzi mumwe ari kudanana naye. Saka ndo pakazonoita noise yacho usiku ndokubva vazosvika pakutemana. Makavaonawo here? Ini handina kuvaona, ndakazotaurirwa hangu, asi vanhu vacho taivaziva vavakidzani. Asi pavaita noise dzacho dzese taitongonzwawo kuti zviri kudai. But mazire enyu vanhu ava vanga vari vanhu vakamira sei? Ivo vari vavira. Vanhu ava semazira andaivaita vanenge vanhu vanga vasinganyatsobudirana pachena. Murume semazira andakaita ranga riri tsotsi. Zvemukadzi handizoziva, asi murume maonero andaimuita ranga riri tsotsi. Saka zvunzi ari kupi murume? Tina fungidziro sezvinhu zvakangoitika usiku. So patakazoenda kuseni takangoona pasisina munhu.
ndiyo nhau iri kutaurika kamhuri yezimbabwe. Naizvozvo iye zvinezvi regai timbonosvika pamba pazvakaitikira titsanangurwe kuti zvakanyatsofamba sei, asi tine urombo nekuti mwana wepo ari kunzi ari kuchipatara aendaka kunoona kuti mama vari sei. Naizvozvo baba havasi kuoneka, vakatizawo zvakare pamba hapana vanhu. Maiona here Drewmas inedzidziso muronore upenyu. Mamuona here Andrew neshamba anedzidziso muronore upenyu. Maiona here Drewmas inedzidziso muronore upenyu. Mamuona here Andrew neshamba anedzidziso muronore upenyu. Then mumba umu ndo mazvakaitikira patakazoona kuti mukadzi apondwa akuwadzwa ropa zvakanyanyisa. Mumba umu ndo matakaonera zvinhu zvacho. Mwana anga akavharwa pa akaswesirwa chihuri izvi iye ari mukati ndobva vakiwa pana kuti aregere kuzobuda. Hapana kukiwa, pasina kukiwa. Pamwe kodya zvo zvakaita izvozvi kuti asabude mwana wacho kuti arandisire mai wacho. muvhisi akabatwa daurogwa kiri vana vari mafudza mombo ozopedzera unyenga wakadzi wevanhu manje munomanje wanozara ropa wakatonama uyu kunonzi kunama kwakari mwana inama zvake wana bvudzi zvokwakannama nako akadzi wakondoita muraini todaona saidi nebvudzi zokorodza rine bvudzi idzikisai pasi kadai ndizozobuda nebaba wacho Ipapa iri rimwe blood raitoningirira richierera kumanaka iyi ndononzi death sentence Wakati zaka achida pamwe wafa, matiza akaita fuda pamwe wafa. Abasi wafugiza. Tapeza mati. kuti takanoka taifana kumuvhima nguva iwe kana kutomuvhiya anofana ndisi pakanda uwawo. kuna varume vadara mwana haini mafungirire hatifungidze kuna varume angafungidza angafika pakupona mukadzi kada wana mukadzi akutadza kusvika poindi iyoyo musiye aenda kwawo kati ubve pamusha papo musiye agare papo tapedza zvavo Amere munotiwo kudini varume vanoita zvakadaro? Murume akadaiswa akatovhiringa kuuraya imhondi achauraya umwe munhu achifamba bhozi iye ndiyakaita chihure iye ndiyane chihure nemukadzi wemunhu ndapedza hangu murume akadaira ungoregererwa ngomuregerera cheteso aita chihure apedza zvese nemukadzi wemunhu apotosira mabasa. Chiri kunyanyondirwadza ndechekuti iwe ndiwo watadza pamusoro pekutadza woponda munhu futi, saka chitiko chakadai chandirwadza zvikuru baba. chitiko ichi chinorwadza, ndine zvekutaura zvakawanda. But murume uyu dai takwanisa kumutsvaga tamuwana tamuisa munogara vamwe wake. chitiko ichi chinorwadza ndindataura zvakundakamira zanomeni sungo chitiko chinorwadza asi murume uyu danga akadzora mwoyo wake akaregerera mukadzi wake asi mukadzi danga akadzosera murume uyu foni handifunge kuti zvaisvika pakudai so nokuti danga akarasa umbowo wese wakazotaurirana zvo pachokwadi nyaya yefoni ndeyakazorisanisa wani danga akasunungura mukadzi akapa foni murume ndofunga iramba uchiwirirana foni ndeyakasikonzeresa svika asvike pakupondana kudai so Iye foni dzinofanira kupananwa here? aiwa mukadzi angatora foni yemurume aonawo mameseji pafoni yemurume sevanhu vanenge vachinetsana semurume wake pamusoro foni yangu ndeyemukadzi wangu
foni mukadzi wangu matama nefoni yangu ndifana tamana yake asi murume nyaya yakaita tikumutsvaga takamuwana isuka hapana kumira zvakanaka tikutomutsvaga naizvezvi so nesuwo tikatarwadza nezvakaitika pamusha pano tapedza zvavo foni kai kunze kuti mukadzi azopiwa foni kai murume akatenza foni yemukadzi mukadzi abva ndada foni yangu murume ndobva ati aiwa hazvinetso adzimai chimira ndikupe foni yangu vanhu nemukadzi foni yako yanga idiki pane yangu chinditopirwa mari pamusoro vanhu ndokutopera $20 mukadzi abva abvuma abva atora foni yaye saka murume nokusaenda kuchikoro udhamudhamu wake haana kudhidha zvinhu zvakasara foni akabvisa akadhi achindabvisa zvinhu zvese zvinhu zvakasara zviri kufire manager ndobva saka mwana wopanapa vanogara namai ava ndobva vaenda kwavaendawo ndobva kumbira foni mama ndipe ndumuri dzangu manzi tiende kwati kuendawo pakuridza manzi ndo pakabuda zvinhu izvi zvakabuda paredhiyo zvakabuda achitonza mumanzi achienda kwaenda achitonza amai ndobva vati ko zviko zvikutanuka ndipe ndimboonzwa amai abva vateerera ndobva wanzwa kuti ndo nhau dziripo nokuti murume mukadzi anoti murume akadyiwa $1,500 yakapera yese haana kuyana nesendi pano nemukadzi iye hanzi vainosangana kwakasiyana siyana maloji akasiyana siyana vachidya mari nemurume panapa saka toti murume ega dai takwanisa kumwana inini kana polisi cheche ndakatoiudza kuti imbotipeya mukana tikambata timbomudambura tisu timbomurowa tozokupaiwo tamurowa isusu saka isusu tokumbira kuti kana abatwa ngamboyo naye pano timbomurowa pano mozoendanyi naye zvikutotirwadza zvakaita mukadzi zvikutirwadzawo zvikutirwadza zvakaita saka kana tokumbira kuti kana abatwa ngauyo naye pano tinorwadziwa murume ndanga nenyaya dai ziva dai akatiza nyaya yake kuhuro akasiyana nemukadzi pari kundorwa ndipoti iye ndaane nyaya asi akarowa mukadzi ndapedza zvangu dai akatiza zvake akanangara nyaya 1 yemukadzi wemunhu dai zvinhu zvinhu zviri nani baba ndechekuti murume uyu kunyenga mukadzi wemunhu wangu mazira andomiita munhu aichengeta haasi chichizvarwa chemusha munomu saka taakutotya ivo vanouya vachifudza momba vanobva kuna nachimani mani chipinge ndova akutinyengera vakadzi vedu ende 4 days ago ndakasvika pamba pababa ava ndichikumbira kusiya bhara rangu vanga vakatogara vese chitomuti kurowa ndikapedzera kuonana kare kanzi aiva ndiri kugara pazasi apa saka ndiri kutosvikawo kubva kushamba izvozvi ndopa ndatosvikawo muripo akutonzi akaponda mukadzi saka chitiko chakadaro chandirwadza zvikuru kuti tiri kuchengeta makarwi kana shumba dzirikutitorera vakadzi dzotipondera hanzvadzi dzedu hangu nyaya iyi ndakangoinzwawo asi manzwiro andakaita ndakainzwa nemurume iye wokutorerwa mukadzi akauya pandiri ari kuseni achinditi munin'ina wangu nokuda kuti tiri usahwira pachedu ishamwari yemukoma wangu saka akanditi ndauya kuzokurayira kuti unoudza mukoma wangu kuti ndabayiwa panyamaneti mai Andrew ndavabata nechikomba ndikati mavabata sei ndobva anditsanangurira kuti aiva ndine maaudios andinawo ari mufoni saka senyaya akangonditaurira ndakangoiziva kuti nyaya inorwadza pamwoyo nokuda kuti ukasangana nechiitiko ichocho ukachitora kuti dai nandiri inini zvinorwadza saka inini kwakanyanyo saidi rakanyanyondirwadza ndere iyeyo mukoma wangu matsanangurira aiita asi ipapo ndakangogona ndikangoti unoona nawo zvayaita iyi mukoma wangu ndongokumbira kuti mudzikamise hana yenyu nepfungwa dzenyu muchibva panapa ikoko kwacho kune munhu iye wamuri kuti ndiye akutorerai mukadzi dai mamuri mumwe magona maderedza mwoyo wenyu kuitira kuti musaite chinhu chekunorwisa ikoko musaite anything chiri wrong chamunofanira kungoita imimi ndechekuti zvese zvimuzviise mumaoko aMwari ndobva ndavabvunza ndikati saka zvamauya muchindiudza kudai so iwo maiguru wangu wacho varipi ndobva anditi ana maiguru wangu vaenda pamai vavo ina ndisingatoziva kuti nokuda kuti inini handinyanyo kugara muno munyika asi vakazonditsanangurira kuti aiwa vabereki vacho vari padhuze munomu inini ndiri neighbor waivavo ndiri padhuze musemu area saka ikoko kwavakaenda ndinozoziva kuti zvakafamba sei asi ndakavabvunza ndichiti saka pamuri kubva panapa muri kuenda kupi vakanditi aiwa ndiri kuenda kufamily yacho ikoko kuti ndivazivise kuti zviri kufamba sei ndobva ndavabvunza mubvunzo ndikati saka imimi mukoma zvamauya muchindiudza kudai so chiitiko ichi
imimi pachenyu ndiri kutaura, handisi kutaura zvemunhu wepano kutemana neuyu, ndiri kutaura zveuyu akatorerwa mukadzi. Ndakabva ndamubvunza ndikati chitiko ichi makambosangana nacho here imimi kune mudzimai wenyu kuti paiva nemaproblems here kana matambudziko enyu imimi nemudzimai wenyu kuti zvisvike mukudaro? Vakangondito zvinhu izvi zvakaoma, asi nokuda kwokuzobvunza vanhu kuti nyaya kana kungonzwawo vanhu vachitaura zvinoratidza kuti mukadzi uyu maiguru ivavo vanga vari munhu anga akagarika. Kana inini ndichitarisa ndinoona kuti munhu aiitirwa zvese nemurume, nokuda kuti murume uyu is a hustler, munhu anoita 24/7 ari pabasa achishingirira zvese kuti akwanise kuriritira mhuri nemudzimai. Saka ndo zvinhu zvakanyanyondibata sesu tiri vamwe mahasla anoita zvechihasla, wokunyatsoona kuti pa 24/7 uchihasla uchishingirira kuti chese chinhu chinoda kudiwa kuti ndichiitire mudzimai wangu. Mudzimai woita gumbo mumba gumbo panze, zvinhu zvinorwadza. Asi handizoziva kuseri kwazvo sekuti zvakazoita kuti mukadzi uyu abude chii, sezvo muri kunzwa kuti ava vepano vakarambana kuda pamwe ikoko kuti zvanga zviri zvimwe chete. Saka hatina anonyatsozoziva kuti zvakafamba sei. Saka kuzobva mazuva iyayo kuti ndizoone mukoma wangu inini handina kukwanisa kuzoti ndinyatsomuona. Saka zvandakazoita inini ndakazoenda neshoko sekundirayira kwanga andiita kuti enda unoudza mukoma. Saka ndakazoudza mukoma wangu inini ndiye best friend wake, ndobva azouya, ndakazouya naye papo, ndobva atanga kutsanangura nyaya yake achiudza mukoma wangu zvese zviri pamwoyo wake nezvese. Pane nyaya dzizhinji zokuti handikwanisa hangu kuzodzitaura, asi maonero ava zvaiita zvokuti dai maizobata mukoma wangu iye anogara zvake pavillage inonzi Majero, ndiye shamwari yacho, ndiye ane zvizere zvaakaudzwa neshamwari yake maererano nokurwadziwa kwake mune chiitiko chakadai. Saka inini handina hangu kurudziro kuti ndingablame mukadzi here kana kuti murume paitiko pechifambi chinenge chaitika, nokuda kuti iwe murume wacho uzosvike kunopfimba mukadzi wemunhu chinhu chakashata. Asi dzimwe dzenguva vakadzi vacho futi vane muedzo, ndo vanotouya vachipfimbawo varume. Saka inyaya ine 50-50 inoda kuongorora zvakanyanyisa kuti tiidzamisise pfungwa tisati tatongera kana kutongerwa panyaya yakadai, so tione kuti chii chinokonzeresa kuti zvidai. Asi hazvina kunaka hazvo kuenda pamukadzi wemunhu, zviri nani hako kuenda kana pamusikana kana pamunhu asina munhu kana nekuti mvana dzakawanda munyika. Saka zviri nani kudaro pano kuenda pamukadzi wemunhu, zvinhu zvinoshungurudza. Saka chinhu chandinotenda ndechekuti iye akatorerwa mukadzi uyu haana kukwanisa kurwisa kana kuita anything, zvinhu zvese zvakafamba zvakanaka. Ndakatozoshamisikawo mangwana acho ndakutonzwa kuti kunoku kwaitika hondo, ndabva ndatozoshamisika kuti uko hondo yaitika sei, nokuda kuti hondo ndandakaitarisira uko. Saka iye mukoma ndakazomubvunza kuti alright, iwewo zvabata mameseji nekudii, vamboonana here nemurume iyeyo kuti unyatsonzwa zvizere kana kuti iye ari kuti chii? Akanditsanangudza kuti aiwa ndakatoendako ndikangovaudza kuti aiwa garai zvakanaka, musarwe musadii, zvinhu zvatoitika. Ndobva angozvisiyawo zvakadaro, akangoti zvese ndichangozvisiyawo mumaoko aMwari, zvawandiudza muningi ndichangogamuchira sekudaro. Saka ndo manzwiro andakangoita nyaya, asi ndinozviziva kuti ukasangana nechiitiko chakadai so chinosvika mukuita kuti vanhu vapondane kana kuti vaurayane. Inyasha ukaona murume chaanosiya mukadzi abata mukadzi wake anokwanisa kungofuratira kana kungosiya pasina hondo. Otherwise patingadai tikutotaura zverufu kwete munhu apona kana paine nyaya dzakadai so. Angadai pamwe murume iye akatouya kuzorwisa baba wepanapa, amutorera mukadzi akatosiya akatomuuraya, zvozoita kunge iye atadza asi anenge atadzirwa. Asi zvakanaka hazvo kugona kungozvifuratira kana kuzviregerera kana tichizvigona zvaakuenderana nemwoyo wemunhu, nokuda kuti zvinhu zvakadaro kana tichitaura nenyaya enga, chinhu chakaita sekuti ukangonobata moto haumirire kufungirwa kana kudii, unobva wangeri kana wangobvisa ruoko rwako. Saka i-action inongoitika so fast so quick, unotozongorealiza later kuti kana kuregreta later kuti inga ndatouraya nokuti unenge watoita. Hasha dzikatokubata dzinenge dzatokubata dzinonetsa kucontrol at the same time, iyo unotozodziona ratove rufu kana kuti ratove dambudziko. Seiko zvino zvibaba vepanapa vakutotiza vachakwanisa kugara zvakasununguka, kana munyika ino yeche havazokwanisa kugara zvakaita sei zvakasununguka nokuda kwechiitiko chinenge chakadai. Asi dangu vakagonawo kuzvidzora kana kuzvibata, nhasi uno wangadai vari pakanaka nokuda kuti murume iye vanga vataurirana naye. Nyaya inozongoitikawo futi ndechekuti chandinokurudzira pavanhu kana vachinge vabata nyaya dzakadai so havafaniri kukurumidza kudziburitsa muvanhu kuti vanhu vepapi nevepapi nevepapi kuti vadzinzwe, nokuda kuti paunotoendesa nyaya ipapo pamune munhu iyewe the next step wechi3
ndiye anobva atoita mharadzi tozosvika kutoti mimi muuye kuda kwachona hamuna kutoudzwa nefemili iyoyo kana nefemili yepanapa matozvinzwawo nevanhu nemakuru saka idzodzo ndo nyaya dzinenge dzichida kuavoidwa mumagariro kuti kana muchinge matadzirana baba naamai zamai kutaurirana mukati memba yenyu mupedzerane muri mukati memba yenyu moita dzoriredzo mukati memba yenyu kana zvichida weukama 1 2 3 mokwanisa kuzvikontrora muri imomo muchida kutsvaga maelders kana mapastors kana mastrangers zviri nani kutotsvaga kana vanhu vekunzi vanokwanisa kuita sei kukubatsirai vane hana dzakadzora dzisina kufamba nekutaura taura nokuda kuti nyaya yechiitiko chese ichi ine handingazozive kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa here pane maaudios anotaura handinambobvira ndakamanzwa asi nyaya dzinenge dzichida kunyatsotedzwa kuti saka zvawaitaurirana kuti vada kuzonosangana pakati nokuda kuti wazonosangana pakati nokuti maaudios ari kutaurwa nevanhu handisi kunyatsonzwa umbowo hwakakwana unonyatsoratidza kuti patorarana vanhu kana kuti padii handisina umbowo hwakakwana wokunyatsonzwa zvakadaro ndinongonzwa zvokuti ngatisanganei pakati pamwe madhiri wawaita kuti waitawo murume wemunhu nemukadzi wemunhu madhiri anogona kungoitika saka handizozive kuti chakasvitsa pakudaro chii zvaida iye munhu wacho aripo mukadzi wacho aripo vachitsanangura tichinzwa saidi iri nedivi iri asi iye murume wacho anogara zvake mukati menzvimbo inoyi padhuze pokuti tichakusvitsai munoona nemudzimai wacho anogarawo mukati menzvimbo inoyi ane family yake iri mukati mearea inoyi mosvika mononzwa zvizere. Indonzi Sabhuku Sika Bernard ndinogara nzvimbo yemamusana Bindura South tiri kudhuze nekwamusiwa saka musi wechiko ningiriki wabowa Susan musi wei wamakazonichedza paya manda handiti saka mandowo ndakamutswa usiku infact kusendiseni saka vanhu panapa vanga vatorwa kudhara saka ndakazivisawo nomuzukuru anogara padhuze pana kuti chi ndo nyaya dziri kuno saka ndauyawo kunoku ndakaratidzwa nepawindo ndakaonawo zveshuwa mune ropa rakawanda asi ndo mafambiro akaita zvinhu kuti chi vanhu avaigara vachinetsana saka musiwo vakabva vazorwa kurwa kwacho kwakapfuuridza kwazokonzera kuti afanga mumwe achada kusvika pakufa saka nyaya iri papa ndeyekuti vanga vane imwe nyaya yedomestic violence futi ndofunga vanga vaina unomhangarirana kuti vasataure vese vachigarawo pamba asi mumwe anga achitama zvake mazvake ndozvanga zvavaitwa vaifanira kuda kukoti musi wechina ndo latest yandaenda pedzisira kunzwa vasati vasvika pakuzorovana kudai saka ezvinezvi murume wacho asati abatwa nanhasi kasi mukadzi akaenda kuhospitalo kufona kwandakaita ndezero zvainzi vari nani kasi unani wacho ndokuti hapana chati chanyatsochinja nyangwe zvazvo zvasiyana nekubva kwakaita kuno saka ndo mamiriro akaita nyaya saka chimwewo chatingakutora sevakuru vemadunhu kudai inyaya dzokumaka vanhu vatisingazivi mumabhuku medu nokuti pamwe kwaanenge abva anogona kunge abva ane mhosva dzaaita kare saka kuuya kwavanozoita kunoku ndopaunozoona zvinhu zvakafanana nakadai zvichiitika saka wazoziva kuti ikoko anga akamira sei munhu akafanana nezvaaitwa nemurume ari panapa amene wopamba panapa saka izvo nezvo hatichatomboziva kuti tinoita sei kana vanhu vari kushaya kuti ko zvino zvinhu zvakano zvakamira kudai zvakuchengefanga zvinotyisa because tiri kugara nemhondi isi taimbogara paukama hwedu zvino nyaya dzokuzomaka vanhu vanobva kusaidi musingavazive ndo dzaakutanga kunetsa tiri kuona maproblem yacho ari kuitika kunoku anenge ane vanhu vanga vasingagari munyika inei vasingagari nzvimbo dzinedzi saka ndo chimwe chikumikidzo chandiri kutaura kuti taita tine simba zvino hatino masabhuku simba rokuti unyatsoti munhu akadaro kuri kuti zvichitangira pavillage level kuripisa vanhu vanenge vaita mhosva dzakadai dziri diki dzichiri diki vanoramba vakutya vanozoramba vachitityawo nokuti pamberi vanoziva kuti chi tinogona kutongeswa mudare remusha zvino izvi nezvi nyange wakatonga dare remusha hautina mazino tinongotonga zvokuedzanisa vanhu chete asi vanhu kana vasingaripiswawo newe havakuone vanga uri sabhuku kana munhu mukuru kusvikira tatopiwawo mitemo yakafanana naiyoyo ndokuti nyaya idzo dzakatanga kudhara ungagone kugadzirisa vanhu but dzimwe nguva unofanira kwakugadzirisa uchivaripisa kuti vazive kuti zvinhu zvinofanira kufamba zvakadai zvakadai saka ndo nyaya chete yandingade kutaura pari zvino zvimwe zvizhinjiwo tiri kutonzwawo nevanhu vari kubva vari kuhospital like inini ndiri munext door amai vakakuvadzwa saka ndakatowewo kumutswa kuma past 11 usiku past 10 to 11
vachikumbira transport because ndine motikari. Saka ndakakwanisa kuti tisvike kumba kwaamai vavo tikavatakura kumhanya navo kuhospital, but vanga vakakuvara zvakaipisisa. Saka takamhanya navo kuhospital, vakatendwa kushambo, then vakazotransfiwa kuenda kuParirenyato kusvika parizvinizvi. Ndofunga ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi, chinosuwisa chinorwadza. Zvimwe zvinoitika muupenyu zvinorwadza kutambira, asi zvingaitwa sei? Ndo mufungo unenge wauya panguva iyoyo. Naizvozvo mavanzwa veruzhinji vataura kuti zvakaitwa nababa ava hazvina hunhu. Varume tadirei kudaro kuti tizosvika pakuponda madzimai edu nematemo. Kana iwo maoko acho ndakanzwa po mataira achiti mukadzi chaiyo unorova pai kudaiwo keke rega rega. Kuzvinozosvika papi unenge usaone keke rako here? Ndona uya tanga tiinayo muzuva ranhasi muri yeZimbabwe. Asi nguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chanhasi nakukuzisai ndichekuti iyo imba ino kumashure zvamuri kuona ndo imba yacho makanga makararama mavachibuda ropa. Ivimbo yedu yekuti aiwaka vachapora, Mwari achavanzwira tsitsi, vakwanise kuwedzerwa mazuva avo ekurarama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.